Welcome to my channel. The video is sweet, but the love is sweeter. How are you today? I'm fine. How are you? Good, thank you. What? No, you don't need to do this. You just stand up. It's my culture, and it is fake to things I want to fly today. You most certainly can play the go ahead. Thank you. Let me take you in. Let's get you back. Nice. Any single guys by the airplane? Sorry? Any single guys by the airplane? Oh, let me say there's a pilot. Oh! Thank you, I like it. Stop it already. Apparently zviri kuzi musikana wanga ari pareception uya ihanzvadzi yapilot, ndosaka maona ndichipfugama. Zvikanzi makoti ndikabvumawo kukoteka, ini naye tiri tu tichienda. Ndangoti aiwa I'm single and available. Muno muAustralia ndikati chero ino relationship yandiri ikafa ndikapinda mune imwe handina time ye talking stage, tiringoenda ku vacation straight. Tiri ku Gold Coast isu. Ameno imi kana musi murudo muri pai. Ndoda kutenda private. Ndakatamba kandege ndikamuka ndiri mundege ndabata pilot kunonda kutonzi my pilot, my pie in short. Aiwa Australia iri kufaya. Ameno kurisei ku Africa. T for thanks, B for bye. Akabvunza munongoti ari kunze kwenyika. Maikuru maichiwa. After ndatamba kandege ndikawina ndabva ndakwira kandege and I got a pilot on top of that. Aiwa kuri right www.private.co.zw. Alright Maikuru, ndava my pilot kuno.